Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Inini ndiri mukomana uye zvekare ndine makore 20 years ekuberekwa. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakakurira kumusha. Ndainge ndichichengetwa naamainini stepmother vangu because amai vangu vakashayika kare pandainge ndichiri mudiki. Ndakaudzwa nagogo kuti amai vakashayika apo pandainge ndiine 2 weeks, baba vangu vachibva varoora umwe mukadzi. Saka amainini ava ndo vaindichengeta, ndo vakandichengeta upenyu hwangu hwose. Mukomana stepmom ava vaindiitira utsinye hwakaoma chaiko. Ndaibatwa rafu, chikafu ndainyimwa vachipa vana vavo. Inini ndakatarisa hembe dzekupfeka nechikafu ndaipiwa naamai guru mukoma wababa vangu. Ndakazoti ndasvika 12 years ndikatanga kutsigiswa mugomo wemvura apa ndisingagone kana kusenga mukomanashi. Ndaiti ndikadonedza bhaketi iroro ndairohwa senyoka inenge yapinda mumba. Apa zvese zvichiitika baba vangu vaitoita sekunge vakadyiswa, vaitondirovawo nekusaidhi. Pane umwe musi mukomanashi wandakanzi enda kuchigayo ne20 liters yechibage. Apa zvigayo zvekumusha munozviziva kuti ipapo mazuva acho zvainge zviri zvishoma, saka kwaiva kure zvekuti vanhu vaisunga matongi. But inini ndakanzi enda nemusoro pasina kana bhara zvaro. Ndakati ndiri murodhi ndainzwa kufenda nenzara sezvo ndaiva ndisina kudya. Ndakangoshingirira hangu ndikasvika. Ndakati munhu achigayisa ndokumbomhanya paamai guru kunodya. Vakandinzwira tsitsi sezvo vaiziva utsinye hwaamainini. Ndikatoperekedzwa nemwana wavo kusvika kumba. Vakati vachindiona amainini kuti ndabatsirwa kusenga upfu, vakandirova ndikafenda. Vakati unoda kubatsirwa, haugoni kuita zvinhu zvako. Ndokundinyima futi chikafu manheru. Mukoma, ndaishungurudzwa ndichiitiswa mabasa ese epamba. Apa vaisada kuti ndinge ndichishanya kuhama dzababa vangu. Vaiti munhu ngaagare pamba achitamba nevana. Mukomanashi, kana taakutaura zvekuchikoro zvakaoma hazvo, amainini vakatondibudira pachena kuti hakuna kwaunoenda, unogara pano uchifudza mombe nemabasa ose ekumunda. Unobatanidza zvose kuti wabva kunorima wosvika woita zvose zvepamba, wopedza woenda kumombe, uchidzoka kubika kwava kumirira. Apa unozodya vamwe vaguta. Dzimwe nguva ndaitotiza ndoenda kwaamai guru nekuti ndinenge ndanzwa nekushandisiwa, but ndichidzoka vaindirova. Life yanga yakaoma mukoma. Ndaingochema everyday kuti ko Mwari ndakatadzei chaizvo. Ndakamboda kuzviuraya. Rimwe zuva ndarasa mombe. Ndaiva ndakakotsira nekunyara nebasa, mombe ndokunodya muraini. Ndakarohwa musi uyu. Ndakatiza usiku ihwohwo ndikati ko ndinogoraramirei. Ndokubva ndachizotora tambo yekusungisa mombe pakurima. Ndakati ndava kuda kuti ndirembere kudai tambo yakangotsvedza zvisina kunzwisisika. Ndikadonera pasi ndokutotyoka gumbo. Mukomanashika, mainini vakazotondishungurudza wese ndichirwara kudaro. Vanhu vemuraini ndopa vakazonoripota kupolisi. Vakapiwa warning kuti mukaramba muchiita izvi tinozokusungai. Ipapo ndo pakatanga mainini kunetsana nababa zvekuzosvika pakurambana. Ndokubva vaenda ndikasara inini nababa. Saka vamwe bankuru ndo vakati hazviiti kuti mugare nemwana asingaendi kuchikoro. Vakazobvuma baba vangu kuti ndinogara nemukoma wavo, asi amainini vavo vairamba kuti ndibve pamba. Pandakatanga kugara nabankuru ndaisatoziva kuti kune chinonzi love. Ndikatanga kubatwawo zvakanaka kusvika izvezvi ndava kutoda kutoenda kuyunivhesiti. Apa ndinogona sei mukomanashi? Mwari vakandiitira zveshuwo zvemwoyo wangu. Ndinoda kutengera bankuru vangu zvihombe nekuti vakandiendesa kuchikoro kubva kuprimary kusvika O level. Zvino mukomanashi ndine bitterness. Baba vangu vaindisiya ndichishungurudzwa ivo varipo. So ndoda kubvunza kuti nezvose izvi zvavakandiitira
ndovachengeta here kana ndakushanda mwoyo wangu uri kuramba zvachose kana kuine dzimwe nherera kunze uku ndongoti rambai makashinga hauzivi kuti Mwari vakakurongerei ramangwana. Ndonyaya yangu iyi mukoma, mundiudzawo muchinge maposta, ndichateverera ndiri mucomment section. Apa zvinoita Mwari mukoma, mainini vaya ndakanzwa kuti kwavakaroorwa ikoko vari kuita kukangwa nenhamo, murume kwavo hanzi anotovashungurudza. Regai ndigumire pano mukoma, sori nekurebesa. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangooma hazvo vedway. Hey, what a very painful story. Zvakangooma hazvo vedway. Asi Mwari ndewe munhu wose. Toda kungotenda Mwari kuti vakazokuropafadzai mukaenda mukatanga kunogara nabamukuru, matanga kugara nabamukuru, zvinhu zvikazotanga kufamba negwara rakanaka. Mubvunzo wangu kwamuri vedare unoti kuchiko chinozokonzeresa kuti murume kana kuri kunzi mukadzi wako afa zviya asiya vana avo vamakaita mose, then mukadzi umwe wauchazotora otanga kushungurudza vana vako vaukazvara nemukadzi uyo anenge akashayika. Chiiko kushaya hanya, kusaita take care here? Let us try to have a discussion about that issue. Uye zvekare imimi vanhukadzi, chiko chinozokonzeresa kuti munge muchizobatwa nemweya wakadaro kuti unorova mwana, kumurova mwana uchinyatsomurovera kuti uyu haasi mwana wangu, uroi chii, kuroya here? Zvakangooma hazvo vedwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi yenyu mukoma, ndiri musikana uye zvekare ndine makore 28 ekuberekwa. Ndini last born mumba medu. Mumba medu tingori 3, 1 boy nemutwini wangu. Inini nemutwini wangu mukoma taita zvese tisina masecret. Even aiti kana akaita mukomana aitondiudza chero ini ndaimuudza. Pane dei rataibva kumashops inini nemutwini wangu takabva tapfimbwa nevamwe vakomana tikatochinja mafoni numbers paya, but ini mumwoyo ndaiti tukomana utwu tunopenga here because twaiva twenhamo. Wakangovatarisa, isu hedu tainge tisiri vanhu venhamo, but yekudya taiwana anyway. Apa sipo pane nyaya. Mukoma ndakati ndabvunza mutwini wangu kuti uri kudii, akatoti ini ndamuda because munhu aripo. Mukoma nashi. Ndikaseka ndikati shuwa nezvamuri izvi mava kuti muri kuda munhu asina zvemari. Sezvisinei vakaramba vachingodanana, ini uyu ndaingomuti ndoda chakati, akati handina, ndomuignore. Asi akandipa zvemari ndongoti ndaiona, not even thanks zvayo. Ndaiva ndisingaite izvozvo, ndainge ndisingatombomudi zvachose, asi zvimari chete. Takati tapedza chikoro nemutwini wangu takabva tatanga kushanda murestaurant. Inini ndikatanga kuonawo type dzangu padzaiuya pabasa pedu, ndokunyengwa nemumwe murume, mufunge zvenyu mukoma. Mutwini wangu akati munhu uyu haasi bho zvachose, dai wadanana neboyfriend yako. Ndikatomuti iwewe une shavi renhamo, haudi zvakanaka kuti zviitike kwandiri. Paya time yakafamba tichidanana nemurume uya ndo paakazondipa nhumbu. Ndokumuudza to my surprise akatibvisa, of which handina kunzwisisa. Izvo aiva munhu aiva nemukadzi wake, haana kundiudza. Ndakazotozviziva ndabata foni yake ndikabva ndabvisa hangu nhumbu iya, but ndakarwadziwa mukoma, ndikati ndingadii. Ndokubva angotanga kundiignore zvishoma nezvishoma, ndokuzotondibloka. Mukoma ndakachema zvikasashanda. Ndokubva ndada kudzokera kulate boyfriend, ikati no mukoma nashi. Ndikakuudzai kuti mukomana wandaiti kamukomana ndiri kutoona life yake iri kuita kufamba. Akazotorora atova nekalife katori bho, uko mutwini wangu atova mumba akatobvisirwa chero isina kupera. Vari kutoronga kutochata mukoma because murume wake ava kushanda basa rine mari.
Saka ini ndanga ndafunga kutorera muTwin murume wake nekuti ini ndiri kungotenderera ndichingoshandiswa nevarume vacho. Hapana ari kuda kundiroora. So ndinganzi ndinenge ndakanganisa here nhai mhuri yeZimbabwe because ndava kutopinda mu30 nomwana nomurume no marriage. Saka ndo nyaya yangu iyi mukoma. Vanotuka tukai zvenyu asi ndingadii munondiudza muchinge maposta ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Munoziva munhu anonzi ane hutsinye wako mukomana wakamuramba uchiti haana mari ukaseka twin sister yako, but now wava kuti uri kuda kumutorera futi murume wake. Zviriko here zvinhu zvakadaro? Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi ndauya pano kuti muge muchizondibatsira, asi kunyange mukandituka zvenyu asi ndo zviripo. Ngatimupewo mazano mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi muri sei mukoma? Nhasi zita muchangonditi Randy Orton. Mukoma ndine maconfessions akawanda asi nhasi ndichangokupai imwe chete. Nekufamba kwenguva ndichakupai amwe. Nhasi ndine usimbe hwekunyora. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri murume ane makore 30, ndinogara kunyika yevatorwa, country name hidden. Ndakakurira kuchiredzi kunonzi kubhasi. Ndainge ndakaroora mukadzi nemwana 1 asi nekuda kwehurombo akaenda tisina kumbonetsana zvedu. Inini naye hatina dambudziko asi dambudziko rinobva kuhama dzake. Amai vake munhu wekuti chero ukavafonera uchivamhoresa vanotodaira nerequest yemari. Hapana pamunongoita conversation isingaperi pasina kukumbira mari. Atezvara munhu bo hake. I respect him zvekutodaro. Nyaya yangu iri pakuti mukadzi patakapesana akandikumbira mari inosvika 12,000 rands. Zvino dambudziko ravapo nderekuti ndiri kuda mari yangu. Ndakazama kunyengerera asi hapana chiri kubuda. Saka madhamu vane dzimwe hembe dzavakakanganwa kuno kusanganisa zvipfeko zvavo zvemukati. Inini naye handina hangu dambudziko. Handichamudi zvangu asi handina kumuvenga or bitterness naye, asi chakuzoita kuti ndive ndikakubhoyekana inyaya yemari uye nemamwe mashoko anotaurwa nanasisi vacho pamusoro pangu. Haasi kundifadza. Vanotaura izvi vachiudza shamwari dzavo. Sometimes ndinotomboforwardirwa maaudios ane ma5 minutes to 10 minutes vachitaura zvavanoda, zvimwe zvekunyepa. Saka nekuda kwekudaro mukoma ndakufungawo kukanda chimbambaira changu kozi hama dzangu dziri kuti vachakuroya nekuti zvivindi zvavo ndezvei sevanhu vasinganzwisisiki. Saka ndakatsvakawo yangu n'anga ikati inongoda mazita chete, inopedza bhora, haidi kubhadharwa. Iri kungoti pandinouraya 4 members of them ndichashandisa mweya yavo kugadzira zvikwambo zvangu, ndo pachazobva mubhadharo wangu. Saka ndauyawo kwamuri mukoma Nashi nemhuri yeZimbabwe kuti mundibatsirewo. Ndoita sei? Apa ndava kutya ngozi ini uye handisati ndakambouraya munhu mukupenyu kwangu. Can I continue nekuuraya ex mai vake sisters here, or ndorega ndongotswanya ex chete kuti ndiregere? Ndiri kutya kuti pamwe vanodaro vakanditangira or kuti ndevaite varwere ndovasiya vari vapenyu vanozondiitira back to sender. What should I do mukoma Zim family? Yambiro yangu kuvakadzi vachada kutiza varume, please kana wava kuenda takura zvinhu zvose kusanganisira kana choya wakambogera takura uende nacho, usafurirwa nehama. Kutuka munhu asina chaakutadzira zvaunofunga hazvizivi. God bless you all. Kana maposta mundiudzewo, ndoda kuzoverenga mucomment section. Mukoma mazuva ano kunyarara kudaro chii kuwandirwa nebasa here? Tamirira maconfession anonakidza uye anovaraidza. Ndiri kuno zvangu kuborder South Africa Mozambique. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
Randy Orton. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye Randy Orton uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hei, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvakare ndine zvimwe zvinhu zviri kundirwadza pamudzimai wangu, saka ndikudawo maadvices kubva kumhuri yeZimbabwe. Zvava kuitika kwandiri kana kuti zvandiri kuita mukoma handisisina kana control zvachose. Mudzimai wangu munhu wekuti anogara achipopota. Izvo ndakazviziva kubva tichiri mukomana nemusikana. Akazotoita kuti ndinge ndichitokasika ndadzokera kumusha mari dzangu dzisati dzanyatsokurongeka mune zvakanaka, ndikazongobvisa hangu zvimari zvishoma, in which ndo zvava kutokonzeresa bopoto zvekare mumba. Kana ndikamuudza kuti asi ndiweka wakazvikonzeresa naye bebi, iye anobva ati shamwari zviri nani kuti ndishande, because iye anoshanda. Saka akatomboti anoda kuti ange achishanda ondidzosera mari yangu iyo yandakanosira vabereki vake. But ipapo pandaidanana naye ndakamuti bebi, chimbondipawo mukana wekuti ndige ndichiunganidza mari. Kana ndakwanisa kuunganidza mari ndozouya ndokuroora semunhu wandainge ndichiziva. Akati yeye hakuna zvakadaro, zvinotoreva kutoti koko une munhu wauri kuda kuroora. Fine, ndakaenda nemari ndikamuroora. Tadzoka kunoko kuSouth Africa kwacho. Mukomana life iri kurwadza. Munoziva kunonzi kurwadziwa nelife ndo zviri kuitika kwandiri. It's like ndakagarira tsono mukoma, ende ndakagarira tsono kudaro umwe munhu obva achizouya obva atora njanji, simbi iya yepanjanji, obva anditi chitakura njanji iyi pamafudzi ako. Ndarwadziwa neupenyu. Mukadzi unopopota zvake iye. Saka pane rimwe zuva apo takanetsana paya, ende ane system yekuti kana tikanetsana anobuda panze otanga kuvava, achivava ende achitaura zvinyadzi ari panze. Saka ndakangobuda ndikati let me just relax. Chandakangogona kuita ndechekuti ndakatora foni yangu ndokubva ndangopinda mukombi ndisingazivi kuti ndakananga kupi. Saka ndakangoti ndichikonoburukawo mukombi ndobva ndatanga kuteverwa nevamwe vakomana vandisina kunzwisisa. It was somewhere kuma5:30. Ndichifamba kudaro ndopa ndakazongokaruka ndatongovawo munzvimbo mustreet kuno kwandigere, street rine vakadzi vanoita zvokutengesa miviri yavo. Ndiri kufamba paipai mukomanashi ndopa ndakangoonawo umwe ainge akaitawo mutsvuku aine bhodhi yakanaka kwazvo. Ainge akanaka. Munongomaziva maSouth African kuti vanenge vaine mabody structures mamwe anotora mwoyo, apa ari mupfupi zvekare. Takatarisana paya ndokubva atoona kuti ndainge ndakabira, akanditi yes, gouri sei. Ndokubva atanga kutaura neni mukoma. Takataura zvedu, akabva anditi kana ndichida tinokwanisa kupinda mukati tikamboita hedu basa redu. Saka takazopinda mukati ndokubva ndachizomupa mari yandainge ndiinayo. Ndakazogumisidzira ndarara naye 3 times muSouth African iyeye. Kubva zuva iroro kusvika pari nhasi mukoma ndava neaddiction. Ndikangonetsana nemukadzi ndinobva ndanotenga hure iroro. Saka ndava kuita sekunge ndinodanana naye, but akati zvelove hazvikwanisi. Pese patinorara tose anenge achida mari kubva kwandiri. Ndine addiction mukoma. I really do not know kuti ndoita sei neaddiction iyi yandiinayo. Handizivi kuti pane mukadziwo here anokwanisa hake, anenge achiti ari kungodawo murume wekupota achirara naye, so that I stop kuita izvi zvokutenga mahuri. Ndongoziva kuti ndava negirlfriend ndinogara munomu muPretoria. Kana variko vanhu vakadaro mukoma, please ndapota ndibetsereiwo nemanumbers evanhu vakaita saivavo. Ndokuda hangu munhu 1 zvinokuda anenge ari mukadzi anenge aine murume anenge ari abusive. Tongonyaradzana zvedu pachezvedu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi tinongonyaradzana zvedu pachezvedu. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section.